Vana mai vari panapa vari kuronga kuhura, hurai muone kuti munomugara here mumusha imomo. Zvibatwai, zviitei, muone kuti zvinosurviva here. Ndikutoudza iwe uri kuronga kuti saka iwewe ndiwandiri kutaura. Ndinotidzikamira. Makadii madha? Tiri makadiwo prophet. Tiri nani? South Africa kunani? Kune murume wangu. Ndokwaanoshanda. Now, madha ndaoneswa pane mazuva amaimboita unge muri kunetsana nemurume nenyaya yema-girlfriends. Amen, prophet. Saka ndaona pane kwamakazomboendawo mukanomugadzira-gadzirawo kakuti ichokwadi prophet. Kuti adzikame. Amen, prophet. Mukanonzi mukadai tasota munhu uyu kuti asazowana simba kunzou. Ichokwadi prophet. Makaenda kune vanoti vanokiya. Vekiya vanosvika kuti kiyo ti shwe. Kukiya machine. Ichokwadi munhu waMwari. Now, manga muchizviziva here kuti murume wenyu ari kuzviziva kuti makamugadzira? Handisi kuzviziva kuti akazviziva. Ari kuzviziva. Saka izvozvizvi muri kusara muchifunga kuti isikireti yenyu. But iye ari kutoziva kuti makandigadzira. Zvino nyaya iri kundinetsa ndeyekutiwo murume azviziva kuti makamugadzira akaendawo kwaakanoenda ndokubva akugadziraiwo kukuisai runyoka. Ndiri kunyepa here kuti pamashure pane munhu wamakambodana naye asi zvakangoitika 3 weeks achibva afa. Amen, prophet. But munhu uyu kufa kwaakaita akafa achichema nezita renyu achitaura achiti zvii zvakaitika. Ndakanzwa kudaro prophet. Kureva kuti makagadzirawo murume iye akakugadziraiwo. Prophet. Kukubatsirei kusiya zvemujolo mama. Handiti zvamakaiswa ndezvekuti mukavata nemunhu anokuwara. Ngoregedzai. Iye ngaangoregedzawo. Makaroyana mega ikoko. Natenda prophet. Zvakutyisa. Kangoma kana kachiti kwangu kanonakidza. Gocha kunoda kwaamai. Ukaona imba yekugadzirana mahumbwe. Can I tell you something? Do you know kuti marriage pane time yamunyasoona zvotava kuda zvakaizvi kupedzerana nguva. Mukangona mumarriage makungoti mumwe anobata foni achirekodha mumwe wake kutsvaka V11 paunongo chipopoto obva akurekodha so. Ana tete vapo obva oplayerwa rekodha. Hausiri wiri weidai apa. Ibva waziva kuti imba iyoyo madhaga ega. Hapana zviri kuitwa. Marriage inofanira kunge marriage ino maintain a respect. Kwete zvekugadzirizana izvi. Kumumwe akafa wakasungwa kudaro. Zvino makamira ipapa ndanzi murume akafa ropa rake riri kuchema pamusoro penyu nokuti ndimi makauraya. Handibatsirewo prophet. Isu kuna hatiuye kuzonyadzisa vanhu isu. Tinouya kuzotsvagira vanhu solution. Nyaya iripo ndeyekuti iwe nemurume wako makufanira kunouya mese muri vaviri. Tokuroyonora naye mugara zvakanaka zvisina kushandisirana mushonga. Iye munhu anoda kufudzwa seiko. Iye munhu anodi kungoziva ndiri mukadzi wemunhu handiiti chipfambi. Honai mama nyika yedu kusika kwayakaitwa murume akahura mukamugadzira. Ko zvino imi munhukadzi zvinotaurika sei?
Munoziva kuti vana mai, listen to this. Kana wakaona marriage isisaite, it's better for you to jump out. Pane kufunga kuti uno revenge. Because revenge kumunhukadzi haina zvainobatsira. I will prove it to you. Murume kana akaita chipfambi anoburitsa. This is deep. Mukadzi akaita chipfambi anogashira. It's deep. Haugone kuita makwikoti nokuti inini ndiri murume, ndiri mukadzi, ndanzwaro saka handidaro. Especially kunyika yekwedu. Hazvibudi. Vana mai vari panapa vari kuronga kuhura, hurai. Muone kuti munomugara here mumusha imomo. Zvibatwai, zviitei, muone kuti zvinosurvive here. Ndikutoudza iwe uri kuronga kuti saka. Iwewe ndiwe wandiri kutaura. Ndinoti dzikamira. Kana maita maproblems ukaona kuti marriage iri kundinetsa, I'm not comfortable kugara pano, walk away. Start something new. Zvemushonga nada. Unobata mushonga, unobata nezvimwe zvingaite. Uyanyaya yekugadzirana manje. Uyo ari kukusota nouku, uchisotwa nouku. Ari kusota nouku, achikusota nouku. Hazvibude. Ona maipira zvakaita. Ndine mumwe munhu wandoziva inini airambana neimwe nyaya yandakambogadzirisa. Munhu airambana nemukadzi. Mukadzi achiti anetsana nemurume akati, inini unofunga kuti zvandiri zvinezvi ndoshaya here? Unoti zvandiri zvinezvi ndoshaya here? Murume wacho akafizuka. Akati iwe ndoda kukuratidza kuti unoshaya. Buda wakananga kumashops. Ukaona anokupfimba. Pauri kuenda kumashops apa. Ndobva ndaziva kuti unowana. Akazopfeka mukadzi akati ndoda kuenda kumashops. Haana kana wana akati chiyo. Akaedza kusleya. Hakuna varume vaitonga vasiri kuona. Ndobva adzoka asina, akadzoka akaumbuka. Murume akadzokera futi. Akapedza chisvondo. Ndobva akazoona kuti shoko harisvike zvekumhanya. Ina handisi kukurudzira kuti varume itai chipfambi. Pandiri kuti kana uri mukadzi wasangana nedambudziko iroro, walk away ukaona kuti handisi kugona kuzvimedza. Siya. Mukadzi anozvivhalyuwa semudzimai. Muri kuteera zvandiri kutaura? Mukadzi anozvivhalyuwa semudzimai. Ndataura ndikati murume anoburitsa asi mukadzi anogashira. This is so deep. Saka yakona kuzomira uchiti ndo revenge, hapana chamuno revenge mainana. Kana mangoona zviri kuita budai. Izvi zvimwe zvese zvinokukuvadzisai. Wakambozviona kuti even ukasiyana nemurume, muri paseparation nemurume. Even akakuona uine waita uchifunga kuti waita move on, akakuona uine munhu muroad, akasvika kuti mukadzi wangu. Unozoti akakurambama, anotobatsirwa navanhu vemaraini kunzi ndiani kwari kutaura mukadzi wemunhu ipapo. Akakuti mukadzi wangu. Kunoti vakadzi mune disadvantage. The best way is to conclude zvanga zviripo, zvipedze, zvipere, woita move on. Zvakanaka usina mumwe munhu anozotaura kuti iwewe wandidai, iwe wandidai. Aya madhaga. Mahumbwa. Murume ari kuita yake, mukadzi ari kuitawo yake. Uya akubata mushonga, murume azviona kuti hazvino simbawo. Akatirekedza ndikusoto, wasotwa, mafanana. Sotana nakusotana panyika panapa. Ndosaka muchiona vanhu dzimba vanhu vachizokaita kunge mazungairwa, vachidyisana vese, uya ari kudyiswa noko, uya ari kudyisa noko, mese mazungairwa kudai. Musati mambozviona kuti vanhu vakaroorana vanoita kufanana.
mukaona vanhu varoora nasoesa nita zvimatama zvaakushepa zvakafanana kunga vanhu vafanana. Choro makuhwa chaiwo mese munotanga kuita makuhwa. Ndipo unotanga kunzwa murume mauda kwenyaya kutoti siyafambi kuti munyatsosara muchiita makuhwa. God bless you. Goodness yeni mesi we iriyo amana timret bata mutumwa upones. Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Spiritual Spectacles Crossover Night. Yauya Spiritual Spectacles Crossover Night, Wednesday 31 December kubana 9 p.m. kusvika mangwana kwayedza. Isibuyile i-Spiritual Spectacles Crossover Night ngolwesithathu 31 December 9 p.m. kuze kuse ePhungwe venue Kona High Glen Road and Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Pakona pa High Glen Road na Mshiabande Road, Glenora B, Harare, Zimbabwe. Contact numbers idzindo number zenare. Shayeleni ucingo kunombolo lezi ezilandelayo +263 712 528 094 +263 778 059 270. Prophet T. Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.